Jesu mnonore wangu, Mulirio wangu, Mwokozi munyara, tazimu matambuziko. Jesu mnonore wangu, Mulirio wangu, andira imwea, amaino pinda imwi, mulichishangu changu penyu wese, kananda amudi ima apo ndinochema. Jesu mnonore wangu, Mulirio wangu, andira imwea, amaino pinda imwi, tenzindo musimbi ira shamwari ndino muda kupinda vanhu vese pasi. Jesu mnonore wangu, Mulirio wangu, andira imwea, amaino pinda imwi, mulitufaro rwangu mupasire dima, ndofara nemwikwa azo mudangairo renyu. Jesu mnonore wangu, Mulirio wangu, andira imwea, amaino pinda imwi. Jesu mnonore wangu, Mulirio wangu, andira imwea, amaino pinda imwi. Uyamweya wakachena mundikomborerei, kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese. Ndidzidzise kukuda, kuziva zvakanaka, zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mitenzi munozondibatsira, ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri mufambi, mudambudzo wandibvisa, ngeropa rake iri, ndakashira mutsa wenyu, ndinomuitirei, ndipeni kunaka kwenyu, ndosungirwa kunemwi, nguva dzese darasika.
Tika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa Kwazwai vana vaMwari, tinokutendai nenguva yatawana yekunzwa shoko pamwe chete. Tichaverenga mubhuku raLuke chapter 18 verse 1. Zvino wakavaudza mufananidzo wokuti vanofanira kunyengetera nguva dzose vasingarashi mwoyo. Ngatinamatei. Baba vanotida vari kumusha wokumusoro kudenga, mukati menguva ino tinokutendai nemukana wamatipa kuti titeerere kutaura kwenyu kwatiri. Kamwe chete taurai nesu, kaviri tinzwe kuti ruponeso nesimba ndezvenyu, muzita raJesu, amen. Now mubhuku raLuke chapter 18 Jesu ari kutaura navadzidzi. Paari kutaura navadzidzi background yemufananidzo uri kunzi nebhaibheri rechirungu, and he spake a parable to them to this end, iri pachapter 17. Now pachapter 17 mukanorava kutangira pavhesi ya20 panouya vaFarisi vobva vati tinokumbiravo chiratidzo cheumambo hwenyu, chiratidzo chekudzoka kwenyu, chiratidzo chemusha uchagara nokusingaperi. Saka Jesu anovaudza kuti iye ushe hwekudenga kana umambo hwekudenga hahuuye nemanyawi, hahuuye nokushamisira. Havazoti kwamuri tarirai Jesu uri apo, havazoti kwamuri tarirai Jesu uri koko. Saka anovaudza kuti zvichaita sezvazvakanga zvakaita pamazuva aNoa, vanhu vachidya nokunwa, vachiwana nokuwanana, kusvikira zuva iro Noa raakapinda naro muareka. Anofananidza nyaya yekudzoka kwake nemazuva aLoti. Pamazuva aLoti chii chaiitika? Zvikanzi vanhu vaitenga nokutengesa, vanhu vaidyara vachivaka, vanhu vakanga vari involved mukati mebusiness. Mazuva iwayo ndo mazuva achafananidzwa, anofananidzwa nenguva yokuuya kwaJesu. Saka bhaibheri rinoenderera mberi roti pamazuva aya rangariraivo mukadzi waLoti. Zvikanzi naJesu vaviri vachange vachitotamba vari vose, mumwe achatogwa mumwe achasara. Vaviri vachange vachikuya paguyo, mumwe achatogwa mumwe achasara. Saka ipapo Luke chapter 18 ndo painoti, and he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Saka pamazuva aya Jesu ari kuti vamwe pavanenge vachidya nokunwa, gara pamunamato. Vamwe pavanenge vachiwana nokuwanana, gara pamunamato. Vamwe pavanenge vachivaka, vamwe vachidyara, iwe mwana waMwari gara pamunamato. Saka Jesu anovaudza kuti munhu unofanira kunyengetera nguva dzose asingarashi mwoyo. Teerera mudikani, pfungwa iri kutaurwa naJesu yokutanga ndeyekuti anonzi munhu haararami nomunamato wamai, haararami nomunamato wababa, anorarama nokuti iye anoenda pamabvi achinyengetera. Anonzi munhu haararami nomunamato wamudhikoni, haararami nomunamato waEridha, haararami nomunamato womufundisi. Kana uchinzi munhu unofanira kunyengetera nguva dzose. Saka Jesu ari kuadresa klasi yevanhu vaviri. Munhu wekutanga anofanira kunyengetera nguva dzose. Munhu wechipiri anofanira kunyengetera nemwoyo uripo. Munhu wechipiri anofanira kunyengetera mwoyo usina kurashika. Kuna vanhu vanogara pamunamato asi mwoyo yakarashika. Kuna vanhu vanogara pamunamato. Bhaibheri rechirungu ratiro, men ought always to pray and not to faint. Pane vanhu vari kunyengetera asi vakafenda. Saka Jesu paari kutaura mufananidzo
ari kutaura pamusoro pemunhu ari kunamata asi simba rakapera, ari kutaura nomunhu asiri kutonamata, ari kutaura nomunhu wava namazuva achirarama nomunamato wesadza, ari kutaura nomunhu ari kunamata asi achiona sokunge Mwari havapinduri, ari kutaura nomunhu ava nourwere huno makore hunoita sokuti hakuchadi kupera, waneta pakunyengetera. Saka Jesu anotaura mufananidzo kumunhu wakadaro. Ari kutaura nomunhu ari kuti mukati meupenyu hwake pazvinoita sekunge zvoda kufamba zvinowira pasi, Jesu ari kuti nyengetera usingarashi mwoyo. Ari kutaura nemunhu anoti akuda kunopedza chikoro panouya dambudziko rinomumisa, Jesu ari kuti nyengetera usingarashi mwoyo. Saka Jesu achitaura anoti iye mune rimwe guta makanga muno mutongi wakanga asingatyi Mwari kana kuva nohanya nomunhu. Zvikanzi mukati meguta iroro makangawo zvakare mune chirikadzi. Zvikanzi chirikadzi yakauya kuna mutongi uyu asingatyi Mwari ikati, ndokumbirawo kuti mundiruramisire kumuvengi wangu. Zvikanzi neBhaibheri mutongi uyu verse 4 nechirungu inoti, and he would not for a while, but afterward he said within himself, though I fear not God, nor regard men, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she wearies me. Zvikanzi chirikadzi inondinetsa, saka rega ndingoiruramisirawo kuti zvindibve. Rega ndingoiruramisirawo kuti maproblems evanhu vetype aite mashoma pandiri. Saka jaji uyu mukati memufananidzo ari kukontrastiwa naMwari. Kana jaji ari kugona kuteerera plea, kana jaji ari kugona kusevhisa chikumbiro chechirikadzi kuti zvimubve, Mwari wedu wakasiyana najaji uyu. Teerera mapisarema chapter 65 pavhesi ya2, David achitaura anoti, imi Jehovha vekunzwa munyengetero. Teererai vana vaMwari, Mwari wedu akasiyana najaji ari mukati menyaya iyi. Mwari wedu paCV rake ndi Mwari anonzwa munamato. Mwari wedu paCV rake ndi Mwari anoti kana vanhu vakakumbira anopindura. Mwari wedu paCV rake haanyarari mutadzi achidaidza. Saka jaji uyu karekta yake chairi kuisirwa apa ndechekuti vanhu vasare vasingakahadziki vachiona pachena musiyano uri pakati pokusarurama kwemuchinda uyu nokururama kwemwari, pokusateerera kwemuchinda uyu nokuteerera kwemwari. Saka Bhaibheri rotiro mukati meguta iri makanga mune chirikadzi. Now teererai nyaya iri kuadhireswa naJesu. Jesu ari kutaura nevanhu vari kurarama mukati memazuva ekupedzisira, munguva yekuti minamato inoita sekuti haishandi, munguva yekuti kuenda kuchechi kunoita sekuti kuvaraidza nguva kuteya zvouneriva. Ndo nguva iyo Jesu ari kutaura mufananidzo. Saka bata zvakanaka nyaya iyi, nyaya yekutogwa kwechirikadzi ichiiswa mumufananidzo uyu ine zvainoreva. Mukati memazuva aya chirikadzi, regai nditangire pakuti mukadzi aiti kana ane nyaya yaanoda kuti iendeswe kukoti, aitanga audza murume wake. Murume wake ndiye ainosvitsa nyaya kukoti. But chibatai context iri kupiwa naJesu ndeyekuti mukadzi uyu haangosiri mukadzi chete, mukadzi asi ava chirikadzi. Saka kana ari kuda kuti nyaya yake ireveregwe, murume wake wakafa, saka haana anomusvitsira nyaya kuna jaji. Famba ineni vadikana, mukadzi uyu ane munhu akamutorera zvinhu,
ane munhu ari kumunetsa kuti iwe une chikwereti changu, but kuti nyaya yake iruramiswe haana murume wekuudza mumba wekuti baba ndisvitsireiwo nyaya yangu kuna jaji. Saka mukadzi uyu anogadza zvivindi kuti inini ndini ndakufana kutoenda ndindosvika pana jaji ndimuudze zviri kundinetsa, zviri kundiremera, zviri pamwoyo pangu. Saka mukadzi anobuda pamba ofamba akananga kukoti. Paanonosvika ikoko anosvika panenge pane magadha akagadha. Woti ko ambuya makangamwa here kuti vana amai pano havatendegwi? Mukadzi woti I want to see the judge. Varume vanobvunza kuti ko murume wenyu uripi? Wobva vati aiwa murume wangu akafa. Saka murume zvaakafa havachatendekwi kudarika pavari nokuti havachina unovareverera. Saka mukadzi uyu ari kutsvaka an impossibility. Tererai vana vaMwari, mukadzi uyu Jesu paari kumushandisa ari kurepresenta vanhu vari mukati mechitema vakaparadzaniswa naMwari nokuda kwezvivi zvavo. Saka pavanonamata minamato yavo haihwikwe naMwari nekuti zvivi zvavo zvakavaparadzanisa naMwari. Teerera mudikano, munamato wemunhu ari mukati mechitema kana pasina Jesu hausvike pamberi pechigaro chaMwari. Saka ndo illustration iri kutorwa naJesu kubatsira munhu ari mukati mechitema kuhwisisa kuti kana uchida kugona kuponeswa tsungirira sechirikadzi. Try the impossible. Saka mukadzi anosvika zuva rekutanga oti jaji ndine muvengi wangu, muvengi wangu unondinetsa, ndokumbirawo kururamisigwa mhaka. Jaji wobva ati aiwa endai munoudza murume wenyu. Mukadzi woti aiwa murume wangu akafa. Zuva rechipiri mukadzi unodzoka. Jaji ndokumbirawo mhaka yangu iteregwe. Jaji woti endai mundoudza murume wenyu. Saka there is a broken link in the communication between the widow and the court. No broken link of communication between earth and heaven, between the sinner and the Savior. The broken link of communication demands somebody to come down on his knees kutaura nedenga. Saka Bible rinoenderera mberi robva ratiro muchinda uyu jaji akazosvika panguva yekutiyo kunyange ndisingahli Mwari ndicharuramisira chirikadzi kuti arege kuramba achindinetsa. Teerai vana vaMwari, muvengi wokutanga wechirikadzi, the first adversary is the devil. Peter achitaura anoti iye Paul achitaura anoti nokuti hatigwi nenyama neropa. Peter oitaura oti shinurai murinde nokuti muvengi wenyu diabolos anofamba seshumba inorira achitsvaka waangaparadza. Saka muvengi wechirikadzi ndesatani, but mukati menyaya iyi Jesu ari kutaurawo zvakare nevamwe vanotambudza vana vaMwari. So Jesus does not only refer to the devil, but he is also referring to the agents vanoshandiswa naSatan kutambudza vana vaMwari. Saka denga rakatarira rinovona mai avo vane mhaka yavo iri kumakoti ichipinda zuva nezuva. Mai voenda pamabvi voti Mwari ndiruramisireiwo, zvoita sokuti Mwari havasi kunzwa. Denga rakatarira
rinoona mwana uyo ari kutambudzika, asi baba vake vakasiya pfuma. Zuva rimwe nerimwe anopfugama pamabvi, Mwari ndibatsirei. Denga rakatarira, zvoita sokuti denga harisi kunzwa, asi Mwari vari kuona. Denga rakatarira, Mwari vachitarira panyika, vari kuona vana vavo vachitambudzika nematambudziko mazhinji ari kutambudza vasakarurama, ndo ari kutambudza vatsvene. Zvoita sokuti Mwari havasi kunzwa. Mvura painorega kunaya, zhara ichirova panyika, inorova vakarurama, yorova kunyange nevasingatyi Mwari. Zvoita sokuti denga harisi kunzwa. Zuva nezuva vanhu vanoungana pamberi pechigaro chaMwari. Mwari, tokumbirawo mvura inaye, mvura haisi kunaya. Mwari, tokumbirawo zvinhu zvinake munyika, zvinhu hasisi kunaka. Mwari, taneta nokubigwa. Zvoita sokuti Mwari havasi kunzwa. Patiteerera mudikano, Mwari vanonzwa. Saka chii chinoitika? Munhu adonha mukati mechitema, wafanana nechirikadzi. Jesu akauya ndokurarama munyama. Kanoiverenga mubhuku raJohn chapter 1 verse 14, yoti shoko rakava nyama rikagara pakati pedu. Saka chii chiri kuitwa naMwari? Mwari vari kuti for the broken link yecommunication iri pakati pomutadzi nedenga, zvandakuita pano, ndakuchituma Jesu anofanana nevanhu uye ari Mwari kuti agone kunzwikwa naMwari. Fambai neni vana vaMwari. Chirikadzi yaisamira iri yega mukati memakoti. Chirikadzi yaisamira iri yega mukati memakotsi, nekuti haina anoimiririra, haigone kunzwika. Panodiwa murume. Mukati mezano reruponeso, Mwari vachitsvaka mutadzi, paidiwa akafanana naMwari kuti ataure naMwari. Mukati mezano reruponeso, Mwari vachitsvaka mutadzi, paidiwa asina kudarika murayiro kuti agone kunzwika naMwari. Saka Jesu anouya kubva kudenga, osvika panyika, orarama semunhu kuti agogona kubatsira vanhu kunzwikwa naMwari. Saka patinonamata, teerera mudika, hakusi kuva pasta kunogamuchirwa naMwari, hakusi kuva erida kunogamuchirwa naMwari. Tinogamuchirwa naMwari ndiJesu wakafanana navanhu kuti vanhu vagone kunzwikwa naMwari. Tinogamuchirwa naMwari pamunamato ndiJesu wakafa pamuchinjikwa kupa vanhu simba rokufanana naye. Ndo tinogamuchirwa naMwari. Saka Bhaibheri rinoburitsa pfungwa iyi pachena kuti widow uyu paari kunzwikwa achireveregwa naunjust judge, ko Mwari havacharuramisiri vasanangurwa vavo here vanodana kwaari usiku nesikati? Bvunzo wandingaita mukati menguva ino ndewekuti ko sei Mwari vari kushandisa illustration yekuita sokuti vanononoka kunzwa minamato yevanhu vavo? Sei Mwari vari kudaro kushandisa illustration yekuita kunge Mwari vekunonoka kunzwa minamato yevatsvene? Teererai, harisi zano raMwari kudzikinura vanhu pamatambudziko ekushayiwa shuga, kudzikinura vanhu pamatambudziko ekushayiwa fees, kudzikinura vanhu pamatambudziko ekushayiwa chokufambisa, asina kuvadzikinura pachitema. Saka Mwari pavari kutsvaka kupindura minamato yevanhu vavo, vari kutsvaka zvakare kunatsa macharacters avo. Teererai, ndiri kutaura newe unotsvaka munamato wekukurosa bhodha usina kubhadhara juti, ndosaka uchibatwa. Ndiri kutaura newe unotsvaka munamato wekuwedzera vakadzi, iye Mwari achiti murume mumwe chete, mukadzi mumwe chete. Mwari ari kuti handingapindure munamato wekuwanza vakadzi iwe uchiri mukati mechitema. The reason why Mwari vachiita kunge minamato yevanhu
inononoka kupindurwa. Vari kutsvaka kutanga vavaratidza pavari kukonewa kuti kana vazovakomborera vanovakomborera vari vanhu vane direction yekuponeswa. Ndosaka Jesu nerimwe zuva panouya the Syrophoenician woman osvika obva ati handine chichemo changu, ndaita dambudziko. Saka Jesu anobva ati hatingapi chikafu chevana kuimbwa. Jesu anotoita sekunge aita rafu. But chaiitigwa naJesu, akatarisa vadzidzi akati pane chinofana kubuda chiri mukati memukadzi uyu, chekuti vadzidzi vakasachidzidza vanoenda vane concept iri wrong pamunamato. Saka mukadzi anobva ati kunyange nembwa 1 dzinodya mafufu anodonha patafura yatenzi wadzo. Mukadzi aratidza kutenda. Jesu anopa answer to the prayer. Teerera mudikano, chimwe chinoita kunge minamato yako haisi kupindurwa inyaya yekuti hauna kutenda. Mwari ari kutsvaka maKristu ano exercise faith first before they get the result. Jesu ari kutaura nevanhu vakazara manyawi, vakazara kuzvikudza. Jesu ari kuti mudikanwi, ndisati ndakupa basa, ndisati ndakupa mari, ndoda kutanga ndabvisa manyawi nekuzvikudza. Saka Jesu anoshandisa an illustration inoita sekuti Mwari vanononoka kunzwa minamato yevanhu, but Mwari ndimwari vokunzwa minyengetero. Inside the broken link of communication. Ndosaka ukaverenga Bible enda kubhuku raGenesis chapter 15. Bible rinoti zvino Mwari wakazviratidza kuna Abrahamu. Ndobva ataura naAbrahamu akati usatya, ndini nhoo yako. Abrahamu akati Mwari manyanya, maane mazuva akawanda muchingotaura neni, muchingondiudza kuti uchakura uchaita rudzi rukuru, but ndatochembera ndisina mwana, pfuma yangu yodliwa naEriaza weDhamasiko here nhai Mwari. Ndiri kutaura neumwe munhu avana makore achinamatira mwana, but mwana asiri kuuya. Abrahamu akasvika pathat extent yekufungidzira kuti Mwari haachanzwe munamato. Sangana naAbhurahamu chapter 16. Abrahamu anonyengerwa naSara, zvikanzi nyaya dzenyu idzi baba naMwari kaidzi dzinenge dzanyanya, Mwari wenyu anononoka kupindura munamato. Saka chitotorai Haga uyu muite mwana naye. Ishmael ndopa anoberekwa. Abrahamu ashayiwa patience nekupindura kwaMwari. Teererai vana vaMwari, sometimes Mwari vanoita sekuti vanonoka kupindura munamato, but bata pfungwa iyi, there is no danger that the Lord will not hear the prayers of his children. But dambudziko riri kuti vana vaMwari pavanoedzwa nekupinda pakaoma vanobva panzvimbo yokurindira. Mwari havaregi kupindura munamato. Saka enda pachapter ya17. Mwari vanoita covenant naAbhurahamu. Enda pachapter ya18. Ngirozi dziya dzatumwa kunoparadza Sodhomu dzinotaura naAbhurahamu dzoti Abrahamu, Mwari vachakupa mwana naSara. Sara akaseka. Teererai vana vaMwari, minamato yaMwari painoita kunge yanonoka kupindurwa, inside the broken link of communication, zvichiita sekuti it's an impossibility. Wakafanana nechirikadzi, murume wakafa, hauna anokumirira kukoti, pane vanouya kubatsira kuzokuseka. Maanza yenyu hayana Mwari ayakaya, anenge asingauyi. But teerera mudikano, inside the broken link of communication, God still answers prayers. Zvingaita sekuti anonoka, but mhinduro yomunamato anayo. Saka Bible ukaridzidza chapter ya20, Abrahamu unombopotera kwaita zhara. Chapter ya21, chapter ya21 ndo panozozvagwa chikomana Isaac. Abraham was 99 years old and Sarah was 90 years old. Teererai vana vaMwari, sometimes you need patience.
usaita mashortcut muupenyu. Ndiye uya Ishmaeri wekunetsa Abrahama nokuda kwemashortcut, ukasagara pamunamato ukada mashortcut muupenyu, zvemashortcut zvichakunetsa. Vamwe venyu muri kutozviona mukati meupenyu kuti muri kunetsekana nemapasipoti efeka amakatora, malaisensi efeka amakatora, because makatsvaka mashortcut. Gara pamunamato, taura naMwari, Mwari achakupa zvaunoda. Hamusi kudziona here mhuri dzakafunga kuti kufuma kunowanikwa mukuromba, ndobva vaita mashortcut, vari kunetsekana mukati mezuva ranhasi. Challenge yabvisa vanhu pamabvi yaita kuti vanhu vasanamata kuna Mwari, kutsvaka mashortcut. Eka ndosaka uchida kupiwa mvura naprofeti yekuti udire padhore kubasa kuti ugogona kupromotiwa, unoda shortcut. Ndosaka uri kutsvaka mabhenguru anokudzivirira pakusaonekwa maacts oumbavha. Tereika, chinamato hachisi chemashortcut. Mwari vari kuti persevere in prayer, keep on coming. You knock today, you knock tomorrow, you knock the day after, the week, the month, the years, the decades. Kusvikira pakufa, ramba wakatsungirira uchikumbira kuna Mwari. Kunamata hakusi kwemashortcut. Sangana nemurume anonzi Jacob. Murume anonzi Jacob anosvika panguva yekuti akuda kunovonana nemukoma wake Esau. Akaita a full night wrestling with God. Tere vana vaMwari, nyaya yemutsimba nedenga vanhu havaihwisisi. Hazvina kumira mushe kutora usiku hwose uchiita mutsimba naMwari. Saka Jacob paanopiwa zita rokuti Israel, anonzi anga agwa naMwari navanhu akakunda. Pari kutsvakwa vanhu apa vasingadi zvakareruka, vanogona kupedza usiku hwose vachinamata Mwari, tibatsirei tikunde mukati mehondo nechitema. Pari kutsvakwa vanhu vanoti zvichiita sekunge zvorema, minduro ichiita sekunge haisi kuuya, vanoramba vakabatira pana Mwari. Ndo vanhu vari kutsvakwa. Sangana naHaga, minduro yaMwari ichiita sokuti yononoka, achinetswa naPenina, akaramba akabatirira pana Mwari. Pane vanhu vakasiya chitendero, vanhu vakasiya shoko raMwari, vakabva pamitemo yaMwari, vakabva patsika yeshoko raMwari, vakapinda mukati mechitema nokuti vakanetswa naPenina. Hana akanyengetera kuti asvika pekuti Eli akafunga kuti Hana akadhakwa. Ari pamunamato, chaari kunamatira ndechekuti Mwari ndibatsirei ndisasekwa navavengi. Hana haana kuti munamato yanonoka akatsvaka mishonga. Pane vanhu vanobva panzvimbo dzokurindira nokuda kwekuti munamato wanonoka kupindukwa. Ndine vanhu vakawanda vari mukati meBhaibheri, maexample, but rega ndingobata example 1 yemuchinda anonzi Saul. Muchinda anonzi Saul anonzi gara 7 days naSamueri. After 7 days ndichavuya toita chibayiro kuna Mwari, mozopinda muhondo navaFiristia. Saka Saul anogara zuva rekutanga, zuva rechipiri, zuva retatu, zuva rechina, zuva rechishanu, zuva rechitanhatu. Pazuva rechi7 vanhu ndobva vatanga kutiza Saul. Teerera mudikani, when you are closer to the answer to your prayer, zvinhu zvinoita kunge zvakukutiza. Everything starts falling apart. When you get closer to the answer, everything starts falling apart.
vanhu ndokutanga kutiza vachiita rumwe rumwe vachibva pana so akati unzai efod kuno. Samueri wachona hameno zvaaita, anonoka. So ndokuita chibayiro. Still muzuva rechi7 achingopedza Samueri wakasvika. Teerai vana vaMwari, you must persevere in prayer. Pazvinenge zvorema, paunenge woda kufenda, the answer is closer. Usabva pana Mwari. Muimbi wekwedu anoti ramba wakatsungirira. Usarega kunamata. Kuzorora kwaswedera. Ramba wakatsungirira. May God bless you. May God be with you. Shall we pray? Baba vanotida vari kumusha kumusoro kudenga. Mukati menguva ino tinokutendai nomufananidzo uyu une pfungwa zhinji dzakaunganidzwa mauri, asi unotidzidzisa kuti tinofana kumira pakutenda, tirambe takatsungirira pamuri, nekuti panouya matambudziko imi mune mhinduro yeupenyu hwedu. Panouya zvinotinetsa nezvinotishungurudza, maadversaries achiwanda, imi Mwari, you have an answer to our prayers. But the greatest solution yamuri kuda kupa mukati meupenyu hwedu Mwari, tiparadzanisewo nechitema musati matipa mubayiro wenyika ino. Torai henyu nyika, mutore henyu zvese zviri pano pasi, asi tisiyei tina Jesu, kuti pamuchamira maakutsiva pamusoro pevakarurama venyu, timire tiri kurutivi rwenyu, tichiona mubayiro wevatsvene vakamirira kwamuri. Totenda manzwa nekutibatsira nekutipawo simba rekuramba tiri pamabvi tichinyengetera muzita raJesu. Amen. Jesus, keep me near the cross. There a precious fountain, free to all the healing stream, flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my wretched soul shall find rest beyond the river. Near the cross, a trembling soul, love and mercy found me. Then the bright and morning star sheds his beams around me. Near the cross, be my glory ever, till my wretched soul shall find rest beyond the river. Near the cross, O Lamb of God, bring his sins before me. Help me walk from day to day with his shadows on me. In the cross, be my glory ever, till my wretched soul shall find rest beyond the river. Near the cross, I'll watch and wait, hoping, trusting ever, till I reach
kutewera kweseko ndadziza komusembera ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesengu wadzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa pa Kalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesengu wadzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaiona ndiyo shamwari yepa Kalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesengu wadzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaiona ndiyo shamwari yepa Kalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesengu wadzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaiona ndiyo shamwari yepa Kalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesengu wadzese arisha Mwari yeidi ndinotondera Kalvari ishe Jesu anditungamira mrendo rwesengu wadzese arisha Mwari yeidi ndinotondera